fambe nemwisi sezvakaitairoki mubateru ruoko rwangu titaurirane nemwi kana nzira yoshaikwa ndivhunei ndifambe nemwi handingambofambi ndega dutu riri kuvhuvhuta mirauya kateiwa vavengiwa vanodiedza ese aya matambudzo dzenzipfumai ndifambe nemi kuti mandipazororo zvepasi zvezvinowanado ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikoda karandi wone Zioni tenzi pfumai ndifambe nemi kuti mandipazororo zvepasi zvinowanado ndozofamba nekushinga ini ndotakura iwo muchinjikoda dakaratiwotenzi umaindi ndifambe nemi. Kwaziva vanhu vaMwari, tinokwaza zvakare muzita raJesu. Da kutenda Mwari apo tiri kuendera mberi nekudzidza zvimwe zvoukuru hwake. Donzo raMwari riri rekuti vanhu vadzokerere pakufanana naMwari, uye munhu adzokere pakuita zvinhu zvinofanira kuitwa naMwari. Mukati menguva dzino tida kudzidza pamusoro pesimba riri mukati meshoko raMwari. Simba riri mukati meshoko raMwari. Simba mukati meshoko raMwari. Chaona kuti kana pane chinhu chinodiwa nevanhu mukati menyika ino, patinogara manharaunda kana kupi, munhu anoda kuva nesimba. Muchaona kuti bhati simba ratida kutora nezvaro nhasi harisi simba rinowanikwa nekuda kwezvatinogona nesimba redu. Isimba rinowanikwa kubva mukati meshoko raMwari. Simba mukati meshoko raMwari. Muchaona kuti munhu akarwarirwa anoda munhu anogona kuuya achimusimbisa. Munhu chero akafirwa anoda munhu anogona kuuya achimutsigira achimusimbisa. But nhasi mukati meshoko raMwari da kudzidza kusimba riri mukati meshoko raMwari rekunyangwe tikafirwa tinofanira kuwana simba iroro kubva mukati meshoko raMwari. Simba rinowanikwa pakurira chiwi. Simba rinowanikwa pakuti mhuri iite zvakanaka. Simba rinowanikwa kuti jaya riite zvinhu zvakanaka. Simba rinowanikwa pakukurira ivheni muzviwi. Simba rinowanikwa mukati meshoko raMwari rekukurira maaddictions anoshungurudza wechidiki. Simba rinowanikwa mukati meshoko raMwari rekuti rinowanikwa kuti munhu anzi ari perfect mukati meshoko raMwari. Saka muchiona kuti bhaibheri rakanyorwa for almost about 1500 years richinyorwa, but mukunyorwa kwarakaita
rinotaura zvakawanda zvine chekuita nekuti munhu agone mukuponeswa. Saka muchiona kuti vamwe vanhu vakanyora shoko raMwari vamwe vakanga vari vanhu vakanga vakuchembera, vamwe vakanga vari vana vadiki, vamwe vakanga vane simba rose, vamwe vakanga vari mastrangers, vakanga vari mastrangers nevapfuuri vaifamba, vamwe vakanga vari mastrangers mune dzimwe nzvimbo, vamwe vakanga vari in exile pavakanyora vhangeri, vamwe vakanga vasina kudzidza, vamwe vanga vakadzidza. Saka iri bhuku iri ndo ratinowana simba rinokurira zvimwe zvezvinhu zvinotinetsa mukati menyika ino, kunyange rakanyorwa nevanhu vakasiyana, but rose rinotaura chinhu chimwe chete. Mukudaro ndo mukuwayunikira, ndosaka achinzi riri holy. Chinhu chiri holy, chinhu chiri unique, chinhu chekuti chinhu chinoshamisa, chinhu chekuti idi vanhu vakanyora chinhu ichi, vanhu vanga vakasiyana, but vose vanyora napfungwa hwani, uye iri vhangeri iri ndo richatiisa mukuponeswa. Saka dai Mwari ratibatsira patiri kudzidza mukati memangwanana ano. Saka muchiona kuti bhaibheri parinonyorwa, shoko iri harisi shoko remunhu, but ishoko rakabva kuna Mwari, ishoko rekuti rikashayikwa mukati memhuri, mhuri dzinoparara, ishoko rekuti rikashayikwa mukati memayouth, mayouth anopengereka nenyika, ishoko rekuti rikashayika pamunhu agara ane pfungwa dzina kutamushe, anopepereka achienda nekusingaperi. Iri shoko iri mariri mune simba rekupa utano kuna vasina utano, rekupa upenyu kuna vasina upenyu, rekuita kuti marombe awanikwawo. Irori shoko iri mariri rakapa simba, waifamba waiti wachiwerenga woona kuti idi shoko iri rine simba. Saka gaiti werenge kubva kubhuku ra2 Timoti chapter 3 pavhesi ya 16 runoti rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari, runobatsira pakudzidzisa nokurayira nokuranga kuri mukururama, kuti munhu waMwari akwani agadzirirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari. All scripture is given by inspiration of God. It is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly equipped unto all good works. Iri vhangeri, shoko iri ndo rinogadzira madoctrines ose. Kungava kuna kunzwisisa kuti wakafa wedu vari kupi. Kuna vamwe vaimbi vakatomboimba nguva yapfuura vachindobvunza mubvunzo uyu kuna Samatenga kuti ko wakafa wedu waripi, munoisa kunzvimbo ipi. Vamwe vakaimba kuda kubvunza kuna Mwari, wakafa wedu vanotiona here? Iri rinotipa mhinduro yekuti wakafa wedu waripi. Iri rinotipa mhinduro yekuti marriage yaMwari yakaita sei. Iri rinotipa mhinduro yekuti musikana akanaka anobva kunani. Rinotipa mhinduro yekuti mukomana akanaka anobva kunani. Saka bhaibheri raburitsa pachena kuti kana iri nyaya yemacorrection munoziva chinonzi correction. Ini ndoranga ndiri kuchikoro, unenge watadza wachidzokorodza zvavatadza uzvigone, vakunyora chero chikopera umwe une bhuku rako dzokera unoverenga unoti howa mundakanganisapo ansanga iri chakati kuground rekwamwari. Iri ndo rinotibatsira for macorrections. Takutaura panyaya yekurayira, iri ndo rinotibatsira panyaya yekurayira, rinotipa simba kunyange tisina simba. Kune mamarriage ari kupisa, iri ndiro tete mukuru. Kune vanhu vari kuona sekunge vasingadiwe nevanhu panyika, iri ndiwo mushonga mukuru.
zvikanzi kuti munhu waMwari akwana. Kana uda kuona kuti unogona kusakwana mukati menyika ino, tiza shoko raMwari. Ndo riri kunziro. Rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari, runobatsira pakudzidzisa nokurayira kuri mukururama, kuti munhu waMwari akwane, agadzirirwe kwazvo mabasa ose akanaka. Every good work runowanikwa kubva kana munhu achinge ateerera shoko rakaisiwa naMwari. Saka ukadzidza zvakanaka, rinobuditsa kuti iro Mwari paakafemera shoko iri rakabva kuna Mwari pachake, but Mwari paakarifemera kune vanhu vaakasenzesa. Haana kungonyora Mwari ari oga, but mubhizinesi raMwari rekuponesa vanhu, Mwari unoshanda navanhu. Saka akashanda nemaprofits. Saka ukaverenga 2 Peter chapter 1 pavhesi ya 19 inoti uye tine shoko reuprofita rakasimba kwazvo, rakaita somwenje unovhenekera mukati merima. Uye tine shoko reuprofita rakasimba kwazvo. Kureva kuti bhaibheri ishoko reuprofita, pacharo rinoprofita. Iro bhaibheri iri rine simba, rakasimba kwazvo. It is powerful. Harisi shoko nje, but ishoko rine simba, rakaita somwenje unovhenekera mukati merima. Mukati menyika ino, kana munhu achinge aremerwa ari mukati merima ari kudzungaira, iri riri kunzi rakaita selight rinovhenekera mukati merima. Zvinonzizo kana vhesi ya 20, muchiziva pakutanga kuti hakuna uprofita hwerugwaro vakatouya nekuda kwevanhu, asi vanhu vaMwari vakataura vachimutswa naMweya Mutsvene. Saka bhaibheri kuti urinzwisise rakanyorwa nevanhu hongu, asi vanhu pavakanyora vakanga vachimutswa nemweya waMwari. Haukwanisi kuhwisa shoko raMwari pasina the aid of the Holy Spirit, nekuti ndiye akanga ari active agent pakunyorwa kwaro. Saka iri rinonzwisisa navanhu vanenge vana Mweya Mutsvene achivabatsira pakududzirwa magwaro. Rakasiyana nebhuku regeography rekuti ukangoverenga rinokusiva kadaro. Iri rinoshandura upenyu hwavanhu, nekuti Mweya Mutsvene anogara pamusoro peavo vanoverenga shoko raMwari. Saka kuti uone Mweya Mutsvene, chimwe chinoita kuti uone Mweya Mutsvene kugara uri pashoko raMwari. Saka ukaverenga zvakanaka kuna Hebrews chapter 4 pavhesi ya 12 inobuditsa pachena nekuti shoko raMwari ibenyu rinopinza kukunda minondo inocheka kumativi ose, rinobaya kusvikira panoparadzana mweya nomwongo namapfupa, rinotonga mifungo nendangariro dzemoyo. Chero ukaverenga bhuku raShakespeare, chero ukaverenga mabhuku enyika ino, this one is unique mabhuku iyayo, nekuti iri rinotonga mifungo nendangariro dzemoyo. Harisimo kana benzi rikaverenga rinodzoka ikoko ava munhu kwai. Kana baba vanonetsa mumba vachidzoka kumba na 10 na 11 vanhu vese varara nevana varara. This is the remedy rinowanikwa mukati meshoko raMwari, rinotonga mifungo nendangariro dzemoyo. Dzidzo yepasi pano inokupa kuti ungoziwa, but dzidzo yeshoko raMwari inokuisa mukuponeswa. Saka chimwe chinoita kuti vanzi vanhu pasi pano imhaka simba riri mukati meshoko raMwari, rinotonga mifungo nendangariro dzemoyo zvavakafunga marimwe zuro kariwerenga, rinokuudza kuti wakafunga zvisizvo, nzira yako inofanira kumba so. Rinotonga mifungo nendangariro dzemoyo. Rinotibatsira chii bhaibheri?
rataura pachena, for the word of God is quick and powerful. Kurwa kuti iro rine simba harisi munya. Bhaibheri raMwari rine simba. Silabhasi yacho haina kubvira yambo expire. Rakanyorwa for many thousand years ago. Kwakauya mabhuku akawanda akaparara. Kwakauya masilabhasi akawanda akabuda. Kwakauya zvakawanda zvikapfuura, asi bhuku raMwari rakapreservwa nanhasi riripo. Iri it is quick and powerful, rinotonga mifungo ndangariro dzemoyo. Murume rakunetsa, muverengere shoko raMwari. Mukadzi here akushungurudza, muverengere shoko raMwari, nekuti mariri rinotonga mifungo nendangariro dzemoyo. Kaverenga shoko raMwari Mapsalemu 119 pavhesi ya 9. Inoti ko jaya ringanatsa seiko nzira yaro, kana richichenjera sezvinorayirwa neshoko renyu. Kureva kuti kunyangwe jaya rinoita vasikana 7-7, rinoita vasikana 3-3, rinoba zvinosirisa munharaunda, rikatorwa rikaipinzwa mukati meshoko raMwari, rikaverenga shoko raMwari, nzira yejaya inochena. Chinochenesa nzira yejaya hakusi kuimba mkwai. Chinochenesa nzira yejaya hakusi kuziva dzidzo yepano pasi. Chinochenesa nzira yejaya kuteerera shoko raMwari. Zvinoita kuti jaya riite musikana 1, risingirire, risamitise kuteerera shoko raMwari. Chinoita kuti nzira yejaya ichene, asapinde kuti kuita corruption, asapinde mune zvakadzi naMwari zvazvitwi, anenge ateerera shoko raMwari. Chinoita kuti jaya risiye kumadrugs. Chinoita kuti musikana arege kupambadza zvinhu zvake nenyika ino. Imhaka yekuti jaya kana mhandara inenge yateerera zvinorehwa neshoko raMwari. For the word of God is quick and powerful. Iri rakasiyana nemamuvha unoona ekuti unoinspaiwa neumwe munhu ari paTV. Iri ndiro our role model, rinoita kuti munhu asvike mukuponeswa. This word is quick and powerful. Saka jaya ringanatsa seiko nzira yaro, kana richichenjera sezvinorayira shoko renyu. Kaverenga zvakanaka mukati meshoko raMwari. Mapsalemu 119 pavhesi 11 inoti shoko renyu ndakariviga mwoyo mangu kuti ndirege kukutadzirai. This is the remedy of sin. Kana vanhu vasingadi kutadzira Mwari, inyaya yekuti vanhu vanofanira kuchengeta shoko raMwari mwoyo mavo. Pari kunzi ndakarichengeta mwoyo mangu, haziro kuti wakaverenga bhosi yavakadaro. Pari kunzi ndakarichengeta mumwoyo, kureva kuti munhu akariverenga ndobva atanga kurirarama riri mumwoyo. Saka shoko raMwari chinoita kuti munhu asaita upombwe. Hakusi kumupa musi wedzvinyu mupoto kana kumubikira zvinonaka stereki. Chinoita kuti munhu arege kuenda kusmall house, imhaka yekuti akaviga shoko raMwari mukati memwoyo wake. Simba rinowanikwa mukati meshoko raMwari. Chinoita kuti pamba pave nemufaro, vanhu varege kutukana, inyaya yekuti vanhu vanenge vaviga shoko raMwari mukati mehana dzavo. Chinoita kuti munhu arege kufamba asina kupfeka taundi yose, inyaya yekuti shoko renyu ndakarega mwoyo mangu ndirege kukutadzirai. Saka neriri rine simba rekubvisa kunyange chiwi chiri mukati memunhu. For the word of God is quick and powerful. Simba iri hariwanikwi kumapasta. Simba rekukurira chiwi hariwanikwi kumadhikoni echechi. Simba rekukurira chiwi hariwanikwi kumaelda echechi. Rinowanikwa mukati meshoko raMwari. Simba rinowanikwa mukati meshoko raMwari. Kaverenga zvakanaka
Taura pachena verse 105 nekuti shoko renyu, thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path. Kurwa kuti mukati meusiku iro ndiro mwenje harisi mwenje kuchiso imwenje kutsoka. Kurwa kuti rinovheneka nzira yevanhu nekuti tsoka ndo dzinotsika papati. Saka munhu akafamba papati ine rima anowira akafa. Tsoka dzikashayiwa light rinovheneka munhu anowira mugomba akaparara. Asi kana munhu akanga ane shoko raMwari richimuvhenekera idi anofamba asingarasiki. But chinoita kuti vanhu vagare vari mumastress even nemarelationships. Ukadana nemukomana nhasi mangwana akuramba ukadana umwe anobva kupromisa ndichakurora, unozongona munhu akasati mahati pastatus tokatsemuka. Inyaya kuti wakaramba shoko raMwari. Shoko raMwari rinogaidha vanhu kuti vazive kuti mukomana uyu anoita here kana kuti haaite. Simba rinowanikwa mukati meshoko raMwari. Saka paanofamba jaya rakangwara rinofamba neriri, rinomuratidza gwara kuti mukadzi akanaka, pfuma nenhaka zvinobva kuvabereki, asi mukadzi akanaka anobva kuna Mwari. Rinobatsira pakudzidzisa, hao kune varume vasingadi vakadzi wavo nevakadzi vasingarespect varume vavo. Mumiriyeji iri kupisa. Kwaringa kuna Ephesians chapter 4 chapter 5 paverse ya 23 inobuditsa pachena kuti imi vakadzi muzviise pasi porume wenyu chaiwo. The remedy inoita kuti mukadzi aite respect kumurume wake inowanikwa kubva mukati meshoko raMwari. Ndakariwiga mukati memoyo wenyu kuti ndirege kukutadzirani. Mukadzi anorespekta murume, mukadzi anoerenga shoko raMwari, chaita kuti nyika ino izare nemadivorce, chaita kuti nyika ino izare nevakadzi vanoti iwo murume chero wakawa musoro ini ndiri bhareta. Imhaka yekuti vanhu havanzwisisi shoko simba riri mukati meshoko raMwari. Nyika ino kuti iite zvakanaka, kuti kana kuti vanhu venyika ino vaite nharaunda ino igarike, imhaka yekuti vanhu kana vakateerera zvakataurwa naMwari budzi neshoko rake, vanhu vanoita zvakanaka. Saka Mwari dai atibatsira. Rinorayira mhai, iwe unomhanya kuna tete vanokutaurira kuti fikisa murume, uite umwe murume kunze. Shoko raMwari haridai. Rinokuudza kuti zviise pasi pemurume wake. Kunyangwe asina mari, kunyangwe ane mari, vanhu vanofana kudzidza kuzviisa pasi pevarume wavo. Nemhaka yei? Shoko raMwari rinotaura, rinoendera mberi shoko iyi. Ephesians chapter 6 paverse ya 1 inoti, imi vana baba regerai kutsamwira vana wenyu, asi muvarayire pakuranga kwashe. Kurwa kuti rinobata even padiscipline yemumba chayo, kuti mwana anorangwa sei. Kuno vanobata mwana, kana vabata mwana vanenge vakuponda kudai kunge achafa. But iyi rinobatsira kuti mwana anofana kubatwa sei mukati meimba. The power in the word of God, simba mukati meshoko raMwari. Kwaringa zvakanaka notaura kuna Matthew chapter 3 paverse ya 1 inoti, iyo zvino Jesu akati azere nomweya mutsvene, akatungamirwa nomweya kurenje, ndobva auya kuzoedzwa naDhiabhurose kwamazuva, ndobva auya kuzoedzwa naDhiabhurose. Chapter 4 paverse ya 1 inoti, zvino Jesu akatungamirwa nomweya kurenje kuzoedzwa naDhiabhurose, vakati azvinyima zvokudya mazuva na 40 nousiku na 40,
akabva oziya zvinomuidza akauya kwaari akati kwaari, kana uri mwanakomana waMwari taura kuti mabwe awe zvive zvingwa. Asi wakapindura akati, kwakanyorwa kuchinzi, munhu haangana nechingwa bedzi asi nemashoko ose anobuda muromo waMwari. Kureva kuchoita kuti munhu ararame, chinoita kuti munhu akunde Satani. Hakusi kuti bhaibheri harina basa imunya, nekuti pane vhesi riri kuti Jesu anga azire nomweya mutsvene. Jesu aigona ngoti nemweya mutsvene Satani ibva pano, but Satani haana kubva nemhaka yekuti Jesu anga azire nomweya mutsvene. Chakaita kuti Satani abve pana Kristu uye Kristu akurire, raisawa mweya mutsvene wanga wari pari, but it was because akanga ane shoko raMwari. Akati kwakanyorwa kuchinzi, chinoita kuti hama wadikwani tikurire Satani pasi pano. Haisi nyaya yekuti tina mweya mutsvene chete, but inyaya yekuti tine shoko ratinaro mukati mehana dzedu. Satani haadi kuona panotaurwa shoko raMwari nemhaka yekuti rine mufumuri akabuda pachena. Saka shoko iyi rine simba, rinodzinga kunyange Satani nemadhimoni. Parinozarurwa world yake, kingdom yake inodedera pamberi peshoko iyi. Ndosaka kunyange akaedza kuti shoko raMwari riparara nekusingaperi, asi Mwari vakaramba vachiri sustena. Panyika panapa kawerenga zvaiitika kwaIsraeri mukati menzvimbo tsvene, mukati meholy place, manga mune the table of shewbread. Table of shewbread zvainge zvokuti chingwa chaibikwa nemaprista. Chingwa chaibikwa ndochoga, chingwa chaibikwa nemuswe Saturday. Chingwa ichi chaiswa patable, chingwa ichi chaiswa marose chiri 6 uku, 6 zvingwa zvichimirira the 12 tribe of Israel. Kureva kuti izvo hakuna vana vaIsraeri pavashayiwa soko rinoita kuti varambe vachirarama mukati meupenyu. Zvaingomirira kuti chingwa ichi chaizobviswa nemusi wechinomwe unotevera, kureva for 7 days chaigara chirimo. Kureva kuti isusu savanhu vaMwari we are sustained completely neshoko raMwari. Hatigoni kurarama tisina shoko raMwari. Ndosaka uchiona kuti marriage yako ine kwashoka nemhaka yei hauna shoko raMwari nokusustena. Ndosaka uchiona kuti upenyu hwako hune kwashoka nemhaka yei hauna shoko raMwari rinokusustena, rinova chingwa cheupenyu. Saka vana vaIsraeri havana kuleka chingwa, vakaramba vanacho. Zvinoita kuti iwewe muupenyu hwako uve nekwashoka yekunamata, inyaya yekuti hauna shoko raMwari. Shoko, simba rinowanikwa mukati meshoko raMwari. Mwari dai atibatsira. Ndiro shoko rakasimbisa vana Pauro, kunyange akanga ari mutorongo akuenda kunofa, anoziva kuti shoko iri rine simba. Paanonyora anenge achinyorera Timothy ari mutorongo, akuenda kunofa poanonyora, nekuti rugwaro rwose rwakafuridzirwa naMwari runobatsira pakudzidzisa nokurayira nokuranga kuri mukururama. Ndo shoko rakaita kuti vana Elijah vadedenga nekusiya zvakaipa zvose. Ndo shoko rakaita kuti vose vairarama vagone kutsura madzimambo, vakararamiswa naro muupenyu kunyange mukufa, vairamba vachisustenwa neshoko raMwari. Ndo shoko randinokupa hama mudikani, mukati memereji mako, mukati memereji yako iri kupisa, ndinonza shoko irori kuti shoko iri rigone kukumiririra mukati mevana wako vari kunetsa. Ndo hope yandinokunzira. Tine shoko rakasimba kwazvo ramunoita zvakanaka kana muchiriteerera, rakada somwenje unovhenekera mukati merima,
kunyange ukarwarirwa, ndoshoko rine simba rinokutaurira kuti iro kumbirai muchapiwa, gogodzai muchazarurirwa. The power riri mushoko maMwari, the power in the word of God. Shoko rine simba iri rinokuisa mukuponeswa. Makaziva magaro manyoro matsvene anokuisa mukuponeswa. Anoramba achidaro po achinyorera Timothy. Panguva ino hama mudikani, yakupinda munguva yekunamata. Nanoti Mwari, ndodo simba rinowanika mukati meshoko raMwari. Simba irori Mwari ndoridawo kunyange neniwo. Ndibatsirewo Mwari, ndigone kurarama according to your word. Pandinorasika, ndodo shoko renyu ni Mwari. Mataura pachena kuti iri ndo chiedza panzira yangu. Ukaverenga Isaiah chapter 40 paverse 8, anotaura kuti uswa hunoma, ruva rinosava, asi shoko raMwari rinogara nekusingaperi. This word rakararama, this word rakararama, zvimwe zvezvipera. Mota padzaiuya, kwakanga kune mapidhoti 404 akanetsa, akararama akapfura. Kwakune fashoni yakanetsa, fashoni yakararama ikapfura. Asi shoko raMwari rinogara nekusingaperi. Iwo ndonochembera uchirisiya. Haziroti rachembera, mukuchembera kwaro rinongova riri nyowani. Mukuita serasakara rinoramba riri benyu. Mukuita seunge ragarisa rinoramba richirarama nekusingaperi. Kabati Mwari, auti shoko iri ndibatsira mukurarama kwangu. Ndiri jaya ini, ndadzidza kuti chinoita kuti jaya richengete nzira yaro. Kana richenjera sezvinoita neshoko renyu. Usapedza wiki usina kuverenga Bhaibheri. Usapedza madays usina kuverenga Bhaibheri. Iri rine simba iri. Katinamatei. Baba vamusoro kudenga ndinoda Jehovha panguva dzino dzemangwanani. Ndava kutendai Mwari nekutaura kwamaita nesu mukati meshoko renyu. Muchiratidza pachena kukosha kwakaita shoko renyu Mwari. Kataura pachena Mwari kuti shoko irori rinotonga mifungo nendangariro dzemwoyo. Tendai Mwari nekuti munotida. Ndesi masimba nekuti makatifira pamuchinjiko. Ndesi masimba nekuti hamuna kusiya takadaro. Makatisira shoko rekuti ribatse pano pasi. Tinokumbirisa Mweya Mutsvene wakashinda pakunyorwa kweiri shoko Mwari. Atibatsire mukududzirwa kwaro. Muupenyu hwedu hwese Mwari, tirarame tichika shoko renyu. Mukati meupenyu hwedu Mwari, tirarame tichidirecta shoko renyu. Ndiro rinodirecta vanhu kuti vave vanhu vakanaka. Kune vanhu vari kunamata panguva ino, vane mwana ari kuwanetsa. Shoko iri Mwari rine simba rekubudisa chino madhimoni aSatani. Shoko iri Mwari rine simba rekupa vanhu vasina mapartners. Shoko iri rine simba rekupa munhu ari stressed Mwari a relief. Shoko iri Mwari rine simba rekupa vanhu vari kuremerwa muupenyu peace and rest inotsvakwa navanhu mukati menyika ino. Notenda nekuti matinzwa. Sara Jesu namata, amen. Wanasha Maria Katina Disingaziwi Akandifu Wanerudo Akanisunga kwari Moyo wangu Wasungwa nefundo Rora kasimba Jesu ndiri wako ini uri wangu narini Gawanasha Shambari yakandifira Handi upe nyubachete Asi akalipira Shendi nazo handi zangu Naka uchengetera Moyo simba upenyuje Sesege zake narini Gawanasha Maria Kapiwa Masimba ese Kundichenge tamunzi